War Veterans Permanent Secretary and former journalist Clive Mfambela is tragically passed away. Achiperi mushe muri Zimbabwe, vanhu voshamisika vachiona these war veteran boss achifa. Vakatarisana ne-elective congress, vanga vakatarisana nekuti hatakupinda mucongress kuti kuchionekwa kunzi vovhotegwa ndivanani. Sana pena mashoko abudanyogwa muzimu ai sezvamuri kuona mapictures kuti aiwa this accident was very very tragic and fatal. Kuti subscribe or like or turn on the bell. The former communications director at the Ministry of Finance succumbed to injuries sustained in an accident near Chivu on Thursday. Mupavambindela ultimately death comes at a critical juncture for the War Veterans Association, which is preparing for its first elective congress in nearly a decade. The upcoming congress is expected to be contentious with significant implications for the leadership of the association. One of the central figures in this turmoil is the ZANU spokesperson Chris Muchangwa, who faces accusation of creating divisions among the former liberation war fighters. His leadership has been a source of contention, prompting calls for new direction and unity within the association. Tona kuti vanhu voti aiwa this guy aiwa aendeswa, this guy aiwa angopedzisiwa. Voda kuti nauya tiri kuona battles kunyanya tichiona vana Chris Muchangwa vachinzi aiwa vari kuda kudivide war veterans, nhau dzacho dzingonetsa, tingoona aiwa ichinoita up and down. Tiri kuona kuti aiwa kufa kwaita muchinda uyu apa at a moment yanga iri very tragic. Nyika yakatarasana necongress. Mutudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.